Mambo ndo utendene basa ramakaita ndadzoka nawo sekuru ayo. Ndio sekuru wako? Nemda. Uungu. Aunyaro akaita seko. Mwana wangu. Chicha ndo mushike pane menza maiti anzi maipeketa nende kumprofita kana kunanga inini. Icho kwadisu taieresa mishonga. Panguwa yataka kula. Taieresa mshonga ndio yataitoti ndo baba chayo. Kana usina mshonga usimurume. Kama sina mshonga usimurume. Saka imi mshonga nchicha akitika pa mshonga yenyi mimi mtara. Mshonga yangu yako pandukira wana se wana wali kufamba. Wachiziona walungo bata inini. Kuti baba sekuru mune mshonga. Saka imi mwana pa walukutsa imi kuti udinacho. Ini ndabvumirana nazo ndikuti shuwa ndine imwe mhuka iri kutondinetsawo mazuwano. Yako kunetsa iko same kaibesa paisa kunetsa yatanga kunetsa izvezvi. Yakutongo ndinetsa ndichaziva kuti zvafamba sei. Ndara, damuzoma kusangana basi ndere damuzore ndosangana naro pari zvino kandere kuti inini nemukadzi wangu masports mumba umo achabuda. Bo ndakaita nguva refu ndichirota nchirara nemukadzi. Asi pari zvino hanengwa ichasimuka baba. Aichamira? Ichamira chaipo. Alright. Naye ama ichokwadi chitano baba. Ichokwadi icho chiri kutaura. Ko mwana akabata sei kana mushini usingabata? Mwana akabata pane 6 years. Kubva ipapo pa 6 years zvakangoma. Zvakangoma. Chokwadi. Saka mwana wangani? Apa nemwana wani ndiye wandinayo. Ndara. Unati mwana wako umiri wake chachawa usimiri chachayo. Ndokuzviona ari kudzikira fani. Chichikitika. Ndichozivawo sekuru. Sekuru. Mambo. Saka mimi muti kudine nyaya yevana venyaya. Because imimi makasataura chokwadi ina ndisiku kusunungurai. Aiwa siku yakwataita kule kuti ndabvuma mhosva. Wabvuma mhosva? Mushonga munawo? Mushonga ndinawo. Asi chatatumisa kuibvumengera maprofita pesa pachimudhara imi muliza kuti makabata. So wana vaichema panapa chitara chiti sekuru wabvume kuya. Asi mbize nyaya yenyu. Ichokwadi. Ko waimudaro so? Zvazviri zviwindio zvekuzvikunda. Ndara une zviwindio. Ndichitemba saka utatiyo mudhara une simba rinokunda rangiyo pandakataura newe mudhara iwo mwana wako pakaikunoku wakaziva kuti mwana yakunoku amushaudha mudhara iwo. Ichokwadi handaida kutomurwisa chaizvo. Dai pasina mbuya wake akazoti kwete iwe imbotambirawo nyaya dziri kutaura wana idzi waone kugara zvakadii. Saka muna wana wangani? Wangu wana kwasara 1 wari pasi. Ndakungochengetawo vazuku ivava. Usina mwana rudzi? Mukomana. Apa aripo? Handisi kutomboziva kuti ari kupi. Ndobaba wako? Ini wangu baba wakashaya. Ndiba mukuru. Bamukuru. Handisi kuziva kuti ari kupi. Ndiye amatagana kana mukadzi? Mukadzi avana. Ndara. Saka mushonga yake iri kupi? Mhosva ndabvuma. Mushonga wako uri? Iri kumusha kwangu kuchinhoi kukinzamba uko. Saka isiri. Wauya usina mushonga uchitokuenda kupi? No, handingauyi nezvinhu tisati tanzwisisana. Waina ndibhadhare mudhara pakaenda zvangu? Ndinobhadhara zvangu kana ndichida. Asi iyo ndisoti undibhadhara nokuti iwe wakasika kunzwisisa. Mongondibatsirawo. Ndakukubatsira because iwe watsanangura ega kuti mushonga wakabata. Unoda kuti chii? Tsanangura kuti matsanangura waita? Mushonga ndakabata. Ndinawo. Wachicha katatu bati mushonga? Ndio zvataita kudhara makuriro taita. Mugoromera, winjuga taitamba nemishonga. Saka chaita kuti unhafe vana vachi wadaiwo. Chii chakukonzeresa kuti urare nevana? Mishonga yacho ndio inotorara nevana. Wewe unongosingatoziva zvikuitika? Ndisingatombozvizivi. Papa nopa unonyepera manje. Ndisingatombozvizivi. Makunyepera manje mudhara imi. Mukatadza kuziva imi kuti panenge pane zvikiitika imuchimisa but zera risingamiseri. Mishonga yo ndio inoshanda. But apa zvikunzi ndimunomisa. Mishonga yo ndio inoshanda. Saka mutongoona mamisa? Kana ungopatika ndakatonetawo nyama dzangu. Mawari kutika sana ngapa unoshanda? Ndisiri kutomboziva kuti zviko chii ndifamba sei. Asi nemukadzi nagogombo pane chaitika here? Pachisina. Gogo wachemberawo wakutorambawo. Wakula. Pane vari panapa makarira nevangani? Vari panapa umoya nawo? Iyeyu kamuzukuru wangu. Ndiyeyu chete. Ko uyo ari uko? Uyo muroora uyo. Haunyarotawo.
aiwa Nani murora? chingondibatsira ndiunze chimushonga chacho kose murora kutanzi ndakurota kuti ndichirarwa imuri kuramba kuti inandirana samurora kurarwa nani urota chirarwa nani kana baba wachiramba kuti andisi kuti asi kushandisa baba vanofana kuchongoma kozi ndikutozungomuka ndakatongotota handisitombozoti chii chiro chacho sekuru ngawangodzora mushonga kana kuti tiwirirane aiwa ndingodzora muzukuru icho ndochokwadi ndiri kudzora muzukuru kozi ndatofunga kutosiya marriage yachona kozi murume wachona hapasisina ndatofunga kutomboenda musi wandiri kupa kupedzesera musi wechishanu ndotenda asiyana nemushonga inyoka here chinochinja mamwe mazuva kanoita kamudzi mamwe mazuva kana katombo mamwe mazuva kana kamhuka Saka chinofema chinichi. Chinofema. Kuti chii chawe nacho. Nepa wakatora mushonga wako ndiri kupa ziva. Ukantaura. Munhu akupa mushonga wake muVitori. Ichokwadi. Ichokwadi chazvana mambo. Ichokwadi. Asi akafa. Ichokwadi. Asi ndikuziva inini pane gwara rake muVitori. Ukantaura. Nyaya yako ndichaigadzirisa ndini. Aiwa ndinotenda mungandibatsire chaizvo. Kuchirugi kwakashanda iwewe. Ndo pakatangira nyaya. Ndizvozvo. Ndakakugara chaizvo. Mapurasi. Manengo yakareba sei muchivata nevana? Kubva ndichiri pane makore handichanyatsa hangu kuyeuka. Alright. Pane makore. Saka baba ndikupa musopesa musechishana. Apa ndakumira kukutochai. Ndakurijusa simba remushonga wandakashandisira pawana inyawo kuti imi mushongodzo zvino mubvumeke apana mungandotaura. Saka imimi makasvika musi weFriday musina kuyapana nemushonga wenyu. Mungandotaura. Muchaona zvichaitika. Ende zvamuri kunzwa kuti hamucharari. Mushonga wenyu wako kutiza wamaigara nomunazo wese muchiona. Nasina wako kutiza wako kuinga usiku makodzera. Zvese izvozvo. Ndichazvidzosa. Ende ndichazvidzosa nekupisa kupasi peso wako nemubvunzo. Muchanzwa bhata. Mungandotaura. Ende mukashungurudza vana vakufita kudai vana vafanana nemude so musikana mukomana. Sekuuya kwandaita mudare. Inini mhosva yangu ndabvuma. Ndauda kuti mhuri yangu igare zvakanaka. Ndekuti ndiwo wandautotarisirawo kundichengeta. Ndotenda. Chishanu. Tinotenda makasadzoka musi weFriday. Asi Friday mudzoke nemwana wenyu mukomana iyeni. Ndouya naye. Ndikira munhu madokta awi. Muchamwana asvika pamba. Aiwa ndouya naye. Anengo yakareba sei atiza mukomana? Ane makore. Mashana. Mhm. Anouya.